Roma.
Iwe. Samra kamera. Au. Ava. Sorry, uyakuvara uyu. Uyakuvara uyu. Uyakuvara uyu. Uyakuvara. Uyakuvara uyu. Kubetsi. Adzoka. Kasi. Uyakuvara uyu. Uyakuvara uyu. Vanoitiseva. Iwe. Apa vanokuvara apa nokuti paflock apa. Amana ndikona pesira 20. Pesira 20. Msana yashodoka. Urikuita kumbo, urikuita kumbo. Urikuguma kumbo iyi. Urikuguma kumbo. Kumbo riri kunoguma mudenga umu. Kunoguma musoro chaiko guma. Ona iyi. Guys, when I wish to makumbo, guys, kuda kamusoro kudai. Kungomuzama kuda kuzvita but zviri kuramba. Arishiki guma. Buku nova pane vana. Mari ndeya vakavanashiyana anti club.
Timbokuonesai guys. Tatichikuoneseiwo muonewo zvatiri kuona. Handi zvakanaka tiri vanhu vamwe chete. Handi muri timu rangu here ndokuonesai. Saka ndipakataura ndikaona zvimwe kumberi uko ndokuonesai. Ndikaona zvimwe ndongobaya bhata ndotsoka. Ndikaona zvimwe ndotsoka. Ndikaona zvimwe ndobaya bhata. Ndikaona zvimwe ndotsoka. Muonesewo. Kana zvimwe ndodzoka guys, tokutarisai kuti tobaya futi. Tibe maruva tisebheka. Adebeni mnati. Munandi. Todzoka guys kana zvimwe